Okay, ndoda kubvunza one mubvunzo, one more question. Tinoda kutarisa MDC neZANU-PF. Ndoda kuti mupati yega yega ka mundiudze munhu mupati wamunoona kunge ari kugona basa. Totanga neZANU-PF. Munhu muZANU-PF wamungaita single out wamunoti no uyu anogona basa rake anoziva zvaari kuita ndiani muZANU-PF? Vanhu veZANU-PF vari very corrupt. Kuti unongedze kuti waunoti uyu hanzi uyu ari hatiri kunyeperana kavarume ka vari so disorganized zvekuti vanhu vaive vanolika ndingi kumashure kwaMugabe. I don't know why they do that. Why? Because tine vanhu isusu vanenge kuMDC kuna Chamisa mwana mudiki anofanirwa kulida pati iyoyi Chamisa. Saka kuMDC munopika Chamisa kuti aruziva zvaari kuita. Chamisa ka because anobvunza mibvunzo muparliament zvandinoona ndinonzwa achibvunza zvimwe zvinhu zvakaomarara. Mwana mudiki mapindira mvunzo iye example iye ndo vana vechidiki vatiri kutaura kuti vanofanirwa kuonekwa vari paforefront. Saka kuZANU-PF mashaisisa kana wani handinoda kunyepera zvenyu ipapo. Vakaenda vakanga vari honest, vanga vari muZANU-PF vakaenda kudhara, vakaenda kare. Vese vamwe vari kutaura zvavo hanzana matanda chichi matanda miti kana vana chichi. These are all, corrupt people. Imi mamusiri makamanya muchitananisa varungu, imi muchivatananisa mapurazi, imi muchiparadza nyika. Muchitoona kuti muri kuparadza nyika. Muchitananisa varungu vanorima. Chii chakaipa kuti varungu vakurimire imi muchitonga? Chii chakaipa? Mupanana lendi yamusingakwanise futi kuti muutilize. Muri kuchiitirei? Chii chamuri kuchiitira at the end of the day? This is all, corruption. Hatini zvinhu zvakadaro. Ende muchitsidzira vanhu pamusoro pekuti hanzi takaenda kuhondo. Forget about that. Vanhu vanoda development. They want to live a good life. Yes. This is the future of their children, and you are destroying it. It's a pity.